Pamberi pedare raMambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Ndikaipa chabatwa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Pamusoro mambo. Ine munin'ina wakatsakatikira kuMozambique nezvisiri kubunya. Ine munin'ina wakatsakatikira kuMozambique anoenda kutsvara tsvarawo. Saka mashure mwacho tiri kutsvaka haana kuzongooneka. Saka pane wakazouya unonzi Wiri wamuka. Aiti ah, pane zvinombonetsa netsa. Mukomana uyu taishanda naye shuwa asi ndazoendawo tauya kumba. Saka akabva auya shuwa ibva ataura nyaya tikati unomuzire kupi Mozambique. Ah, zvakanaka saka munhu uti atine nguva tisakadini taiziva kuti uri kupi. Saka maishanda naye eh tatiite sei ikoko. Saka azodaro wakabva azoenda. Da kuti tironge kuti tiplane kuti tiende ikweyo wakabva zvabva wakamboenda uda kuti wamboedze kotsvaka tsvaka wabva wakushaya. Saka mukomana wakazouya futi kechitwo iye nyamuka auya kechitwo akabva asvika kwemunini ataura nyaya yekuti ah, mukomana uyu ndinoti wekumana mutaurire kumba kwedu zvakadai zvakadai akadai oh ndo akamboya futi kezvikati ah zvakanaka saka nyaya iyi yakudana sabhuku iyi because kapishi saka nyaya takabva tazoendesa kwasabhuku saka sabhuku wakabva azosunga Goro naNyamuka kuti vauye papi vabva vatsanangura nyaya dzavo nesu zvikazi aishuwa taatidai saka wakamborwara rwara makumbo here asi hatinozoziva kuti zvakazofambawo sei basi tachingogara naye panapa ho e saka zvakazoita ngezvekuti mukomana unonzi nyamuko wakabva azotaura kuti iwe hauna witness here atobvunza ipapo Zano witness yangu chiguru zvatina guru saka inako ndakabuda kubva mumozambique uno ndakasvika ina aina guru ho ndo masire ndiudini saka ini ndakazouya kobvunza kuti we goro uyo tatinaye uyo uripi saka uya ndichimboziva kuti zvakafambawo sei ndisazoziva sese ndiuya nditi ndakasiya uina inini saka haa ndichimboziva kuti zvakafamba sese Saka mukomana wakazonga arutsanangura nyaya yekuti ah, mukomana iye wakafa akuzvikwanisa bhuku. Saka tikati abva kugwanisa bhuku tikati zvaakafa wakauya iri kotaura kumba kwekwanza ah, ndakazo wakanga atonono kuti mukomana anga atova nemakore asati adii zvaandokuiwa kamhosva isabhuku ikoko zvandaa zvakanaka. Saka uri uziva here nzvimbo yacho iwewe nyamuka saka nzvimbo tiri kubvira kuziva nepari tiri padii asi kuti tinongeze guwa maititi ndeiri izvo handichakwanisi asi kuziva nzvimbo yaakadii akaibva ndiri kuiziva ndomamire zvakadii zvakaita changamiro sainini eh, munoda ndikubatsirei sei because kana munhu auya anotaura kuti ka ndiri kunetswa nemwana wenyu eh, akashaika akashaikira ndopaziva nechii zvese handiti ini chamunoda ndikubatsirei chii because handisi kuziva because kwana mwaya kudarika ini zvipane pamusoro dii pane pamusoro kuita ndizvo handiti pane pamusoro kuita saka inini ndiri kuti nhai wa anzi bunya ndizvo goro ndeupi goro ndiani ndimi goro goro saka imimi chimbonditaurei chimbogarai henyu pasi bambo goro chimbosungai kuti zviri kutaurwa nabambo bunya ndizvo kwete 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 taurai pamusoro changamire zvekuti more than 10 years ago mukoma wababa wakasabuda wakasvika pamba pavo tikazi ah baba saguru nemukwasha tikati pane nhau iri kutaura kuti mama nemwana wedu kumozambique kumanika tikati ano mwana wenyu ini handitomuziva plus nemanika yacho chaicho handiiti seini handiizivi kana ari magasha ndakaenda kwahonde ndiko ndakashandira naelaya munhu na wandakatosvika apo ndaigara pabese ndaigara kwahonde nditaura ichipinda ane George Chimombe newamweniwo saka nyaya muri kutitaurira ini kwandiri nini ha handina chinhu pazvo. Saka 10 years ago, 3 months ago, ndipo ndazoenda sabhuku mureva bunya iripo pamwe nemukomana yobva angotora side yakewo. Ini pana kuti ai nini vakambondibvunza vari kwabunya. Asi ndakataura kuti nini handina kana mwana wacho chai chai handichomuziva. Even mani yacho handiti simba inini handiizivi. Asi kuti nini kwandakaita kumangashe ini kwagu ndekwahonde kwete manika. Saka hamutoiziva. Hatitoiziva. Saka pambuya matorataka pakuinya chitaura kuti amunetsa nemwana wenyu. Kuzama kutsanangura nyaya iyi tiki. Eh, Nyamuka. Zita. Anoti kuti. Nyamuka bva gore ra 2009. Iye vakasvika kunzvimbo iyi kudhuze naSagora. Wobva wati a zvatasvika panapa ndazwa musoro wangu kutema. Sagoro makazopangidza here vanhu vekwaBunya pane hama yako? Handiti wakataura mukoma ari mukoma wakafa. Mukoma akati a hatina kupangidzwa. Mukoma wakazouya kotara kumba. Takazotera Nyamuka kumba kwake. Nyamuka akati ishuwa hama yenyu yakafa asi yakafa handina rugare nayo bayange rugare nani Sagoro. Sagoro ndiye akazonditaurira kuti uyu ndiBunya watinobva naye kwaZindi. Saka kufa kwaakazoita inini andambobuda Bunya aita zvekuwakana naSagoro. Saka kubuda ko ndakaita inini ndazodzoka ndakazoona Bunya pasina. Ndakazobvunza kuti Bunya aripi handiti Sagoro akati a wakambonzvenga nzvenga ndokutaura kwake Nyamuka. Kwauzobvunzana wangori ikoko. Nyamuka akati Sagoro akazoti abunya wakaiswa sango riri Handiti. Saka ndiwo matsananguro aita ani Nyamuka. Nyamuka izvi zvizvi vanhu vakazoenda vakamuona akazobuda anga ari kujeri. Vanhu vakazodzika kumuona. Nyamuka akati aiwa inini statement yangu yekare ndiyo yandinayo. Inini sango ndinoriziva. Asi wanga uripo pakuiga munhu wakandiratidzawo ikoko ndiwana Sagoro. Saka tatamboti atende nasaNyamuka here kuMozambique. Asi takazoona kuti kana pane kukawadzana iko tichiri kumusha kuno. Kuti Nyamuka ari kuti ndakapangidzwa ndiSagoro. Saka Nyamuka ari kuita witness yani yaSagoro. Apo pada kumboti padini tione kuti pakambomira sei. Uyu Nyamuka uri kuto inini ndiri kuziva sango asi wanga uripo pakuiga munhu ndiSagoro akandiratidzawo nekuti munhu akaigwa papi nekuti zita rake raakashandiswa pakuigwa zvinoitwa kuMozambique ndiri. Takatoenda kwasabhuku achisuko Nyamuka ndiyo statement ari kuti. Zvatakuita kuti nyaya yenyu ite clear kuti mubatsirike. Uye naNyamuka. Because munhu ane chokwadi ndinyamuka. Because uyu kana akuramba kawo handiti tichazirwa manje kuti nyamuka kana aripo anorambirana sei. Ende kana uyu azoramba nyamuka achipaziva then vanhu vanongoenda kana nyamuka nyamuka unoidentify sekuziva kwanoita. But ungoda nyamuka ngaambuye panapa atitaure kuti what actually happened. Nyamuka takamunyoresawo asi handiziva kuti akasvikirwa rini so. Ndiye munhu tari kutotarisira kuti ndiye ari kuita mari. Kana asipo manje ndiye munhu wenyaya. Nyamuka ndiye muridzi. Saka kuti auye anobatwa sei? Right. Waona. Nyorai summon direct raNyamuka. Nyoresai madetails aNyamuka acho. Sasa musi tikatienda Next Saturday. Eh, saka next Saturday. Nyorai summon auya kuno. Nyamuka iyi motoka vana va next Saturday. Ndokuti nyaya yedu ifambe. Kana Nyamuka asipo hapana zvisiko. Because uyu atoramba. Atozvemutaura zvevhira dhima nika handizvizivi. Ndozvatoita kuti Eh, saka acha vachataura namamuka kuti vhira dhima nika paunga uri ndepapi. Wakaita sei because ndinoona pane element yemeda. Because kana kutanga kutotyaka, it means pane munhu wautoziva wakauraya buka. Saka ngatisangane Saturday. Ana.